ZANU-PF Provincial Chairperson Kudu Masimurembwa ouya aiwa achipa vakomana the regime, the ruling party ZANU-PF mathreats pamusoro pekusasapota kana kuresista aiwa the 2030 agenda. Zvatoona panguva ino vanhu vakubuda tsangamazvo vachiti vakomana vanenge vakatengwa chete, vakomana ava vanenge vane mabenefits avari kuwana nokuda kwekuti aiwa kamusapotero kavari kuita this term extension ne-unconstitutional amendment aiwa hazviri kwambomake sense nezvinhu zviripo paground. Sanapinda mashoko anobuda nyangwa panapa mudaily news. Subscribe, like, or turn the bell. When I post this picture, or I could use Masimurembwa Ramokona Irobangura Chiti. ZANU-PF Harare Provincial Chairperson Kuduzi Masimurembwa is warned party officials resisting the push for President Idi Mnangagwa to remain in office beyond 2028 that they will be expelled. Tomashoko ano achithreatena aiwa vakomana kinzi aiwa mukangoreka kusapota chete tiri kuexpelai, muri kubuditsiwa pamapozisheni enyu, muri kubviswa, muri kufaiwa, you be dismissed aiwa from your duties. Mashoko atoona panapa kuti vakomana vari muregime panguva inoi aiwa vakuswa panguva koma, vakuswa pakona kuti vese aiwa vasina mukana wekuexpressa their own views kana kuti kuresista kana kuopoza kana kuuya nemasuggestion, but vari kuuya vachinonzi pinda muthis channel ndiyo muri kufanira kufollowa. But tikuona kuti vese vari associated nekuresista, tikuona vakomana they are being expelled, they are being fired. Tichiona this ZANU-PF chairperson Kuduzi Masimurembwa, panapa vakomana ndo vanozikanwa kuti ndo vanenge vachiwana mabenefits akawanda kudarika masupporters vamwe kwese vasingatombomawani those benefits. But tirikuona kuti this is coming a disadvantage kune macitizens just because vanhu vari kungoya vachingonzi sapotai mutungamiri wenyika kuti aiwa extended term yake, but macitizens achisafa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell.